Viewers all over the world, we do welcome you with warm hands here at the Deliverance Center, right at the bottom of the mountain. This is a live broadcast of the Wednesday prayer line with the General Overseer, Dr. Takavingwa. Let the world not see the General Overseer, but let them see God. And remember, God raised for our time in our time a man who's just going to speak of what God is saying in our lives, as he raised Samuel during those times and who anointed various people. And at the Deliverance Center, if you have the grace of coming, you will receive a double anointing touch from the man of God. You will be touched by the oil which anoints and breaks the yoke of poverty, and you will definitely be sprinkled the revelation water which reveals whatever that is holding you. In no demon, in no devil can escape the anointing of Jesus Christ. And let the name of the Lord be glorified, the very devil be horrified. My sister, welcome you to City Life Ministries. Tokumbira mutudzo zita renyu nekwa mabva. Tinonzi Hana Mabika, ndabva kuBanket. Sisi tinokuchingamidzai zvikuru. Tokumbira mutudzo kuti idambudziko rei rakusimudzai kubva kuBanket kusvika paDeliverance Center nhasi uno. Ndauya pano nematambudziko emaspiritual attacks. Okay, kana muchiti maspiritual attacks muri kuedza kureva kuti kudini? Ndinoti kana ndakarara, ndinorota ndakarara nemurume wandisingazive kwemazuva mazhinji zvichingoitika. Zvakare ndinorota ndichidya kakawanda. Zvakare ndinorota dzimwe nguva ndichiswima mukati memvura. Uyezve ndine dambudziko rekurwara nenzeve dzinorira siku nesikati. Ndinongonzwa masounds mukati menzeve dzangu. Mama, muri kureva kuti izvezvi tikadzima maamplifier neinei zviri kurira izvi, imi mune muchitonzwa something? Hongu. Saka zvambokanganisei muupenyu hwenyu zvinhu zvese izvi? Kurira kwenzeve kunondikanganisa kuti dzimwe nguva ndinotadza kunzwa zvinenge zvichitaurwa nevamwe vanhu. Saka allright, ko kana muchiti munorara muchidya, muri kurevera kuti munenge makotsira makaisa something mukanwa, kana kuti munoita here semombe dzinozo that choose the card? Chii chinonyatsoitika? Aiwa, ndinotorota ndichidya. Wo, kutorota makagara patafura muchidya? Hongu. Alright, ko saka zviri kunyanya kukanganisei muupenyu hwenyu zvinoizvi? Kana ndikarota ndichidya ndichimuka makuseni, ndinotonzwa kuti ndanga ndichitodya, ndinotonzwa kuti ndakaguta. Saka muri kuti nguva isu vamwe dzatinei tichinzwa nzara tichimhanyidzana nemajageti tichida kubika tii, imi mune muchitonzwa kuti ini ndakaguta, asi chinhu chacho mune machidya kuhope? Hongu. Alright, saka dambudziko iri rane nguva yakadini riri muupenyu hwenyu, mama? Rakutosvika kuma 20 years ndine dambudziko iroro. For 20 years, 365 days of the year times 10. Muchingosangana nazvo. Hongu. Tapedza kuti times 10 tobva tati times 2. Nyatsoedza kubatanidza mahours avadya mama ava vakarara mahours 24 hours a day. 24 times 365 times 20 years. Yes. Alright mama, saka makamboedza kuita sei kuti dambudziko riripere, nekuti harisi dambudziko diki uye harina kutanga kuitika zuro? Ndakaenda kwakawanda, kung'anga, kuma White Garment Churches nekumwewo kuma Pentecostal Churches. Saka kuri kunzi chii manje, nekuti imimi muri kumuka makatozvimbirwa uye nzeve dzenyu dzinenge dzichitorira something? Zvaingonzi mweya yetsvina yekungosaidzirwawo mukati mamadzinzi. Saka mweya yetsvina iyi iri kuramba here kucheneswa? Zvakaramba. Saka imimi kana zvakaramba, sei makazouya kuno? Ini ndangoti regai ndiendewo, nekuti ndakaona chechino pa TV
ndikaona vanhu vazhinji vachibatsirwa vaidhiriviwa nevaipawo matestimonies ndikati regai ndiende dambudziko rangu rinogona kuperawo ikoko tinotenda mwari mama imi mama ndinoda kukudzai chinhu ichi maita chinhu chakanaka mauya asi ndinoda kuti muite semukadzi uya waibuda ropa wakati mumwoyo make zviro kwazvo ndikabata mupendero wenguva yajesu ndichapona hamungabve kubhanketi mosvika pano mosangana najesu modzokera kubhanketi muchingonzwa ruzha munzeve zviro kwazvo nhasi munodzokera muine munana wenyu munodzokera muine upenyu hutsva mwari vagokuitai zvakanaka god bless you amen.